So pane day rakambotaurwa nemufana anonzi Chatunga akatiye paanomuka asina mari anenge afanana naStrive Masiyiwa. Strive Masiyiwa is already a billionaire right now. So imimi kana muchiti kana ndisina mari ndiye ndafanana naStrive Masiyiwa, honestly speaking, Team Zimbabwe, munhu iyeye anenge akapfuma. Mubvunzo ndewekuti vapfana ava vakamboshanda kupi? Ko mudhara wavo akamboshanda kupi? Because isisu tinoremember kuti Mugabe akaenda kuhondo angobva kunoita ticha kachitorowo kamubrukwacha kasina kana chinhu. From there ndo patiri kuudzwa isisu kuti vanhu ava vamabillionaire in just 37 years. Mudhara wavo dzavanga vari mugovernment haana kwaakamboshanda, ivo havana kwavakamboshanda, but they are billionaires. Ukaona Chatunga ari billionaire, ko Robert muhombe wacho, ko Bona mukuru wacho, ko amai vacho vane mari dzakaita sei? Ko vana Zhuwawo vaingodzengerera dzengerera vari pasaidi? Yet isisu tichitambudzika. Unoziva kuti proof iri pana Bona kuti 31,000 hectares, 21 farms. Isisu vana veZimbabwe tichitambura, tiri varanda munyika inoyi. Zviya zviya zvatiri kuita tichiti uchiti uchiganza uri pamba pako uchiti ndini baba panapa, ndini baba panapa, mukai muchindibikira sadza, ndimhorese iwewe ka utori baba dofo. Because hakuna murume anoganza ari under operation yakadaro yekuti vana vako vari kushaya mari yeschool fees, vana vako vari kufamba netsoka, vana vako vari kuenda kunodhaya chibhurani, vana vevamwe vanhu vari kumapati kumafaro, vana vari kutambura, varume vari kutambura. Mwana akatoona munhu ane bhasikoro chai chaiye ndeye mukomana anenge achitorwirwa iyeye. Chinoita chishamiso, chishamiso chaicho chaicho kuti munhu abva kuHarare. Vana ndo zvavari kunyengerwawo maruzevha uko. Ah, anogara kuHarare, hehe, votorwirana vachirwirana izvozvo. Havasi kutoziva kuti kamunhu kari kutotambura nemutoriro muHarare umu. Then ndo paunoona munhu achingoti pamberi pasine mhandu, pamberi pasine mhandu, pamberi nechii? Nekutambura. ZANU PF, definition yeZANU PF inonzi kutambura. Saka pamunoti pamberi neZANU PF, muri kuti pamberi nekutambura. Iwo woti pamberi, wonzi paipa pavanoti mhandu paipa vari kuti definition yemhandu according to ZANU PF ibudiriro. Saka pavari kuti pasi nemhandu, vari kuti pasi nebudiriro, iwe woti pasi nayo. Ah, hauna kuti vamwe vanhu vakadzukaira vakomana. Pamberi nemhandu ndiyo yatakufanira kuita ka, because chiri kunzi mhandu neZANU PF idevelopment. Saka isisu ngatiti pamberi nemhandu, pasi neZANU PF, ndo slogan yatakufanira kuita, because tikasadaro ka tichasvika rini vapfanha vachingomora nyika? Ike zvino vapfanha vakapedza kumora ka, ike zvino muri kuvadefenda muchivajustify muchiti havana kuba mabiro iwayo. Ayewa, vakaba vanhu ava. Ava vari kutobawa, vari kuda kutomechawo. They are behind, vari kuda kutoita mabillionaire. Guys, ande tinoregister kuvhota. Guys, ande tinovhotera Chamisa. Hazvidi kubvunzana izvi.